unoka. Komreo ndio unoka. Kacho ndinizve. Ndio unoka gani? Ondeivi. Mix. Tumoro mix baba. Usawe uri kupi isadzakati. Usawe ro kusadi kuno kana kusadi kuno kune maputi kuno. Ndo kuma urati ma chips zvene maputi ndo usawe. Ndo muriwo. Ndo kujepi. Saka muri kuno. Kuna kusakada kunanga. Kuri kunaye kuno. Murewa. Meka chongwe. Makadiko nayo. Aiwa, tinosimba. Kuna utina kwadi bora ndo kwa muri. Kwari kwakanakisa. Baba mungati amushuri here ni. Muri kulasadza chokwadi. Kuna rese here. Mambo yamukandudzaira kuti mabhizaza. Ndikutora sadza mprama stop kai ndikati ngeza ndize sadza. Kana nemeyo nyamurewa. Sadza randatora mprama stop. Kuita basa. Iwo vari pana vari kuti sadza vega kuseri kuno. Aiwa, isinge yahombe. Indatokuigirewo chingwa nemazezvo. Ndezvekuharare. Ndezvekuharare. Magoti maita basa murewa kuti idya isadza renyakati. Anditapuwa chingwa. Baba wandinyasadza ndakadzasa pano. Aiwa, chingwa munodya mesu. Chakawanda. Ndataura hako murewa. Chingwa chakawanda. Chingwa ndochipedza zviri. Ndechiharare. Chingwa ndechiharare ichi nai murewa. Aiwa, chingwa muno ini zvandatoinga panapa ndatoti ndifune ndiona akachongwe ndoze nyaya yakanakisa ndaya nayo ore good news ndatoti ndione bhuru wangu inyaya good news dzenye dzamuda kuparudzana murewa good news amurewa vanenge vaingaini pano ndiri baba pano pamuzinda pana akachongwe ndiri kune inonzi Anzakwip earth movers nebasa reyo iri kudzidzisa kutyaira ma earth moving machines akasiyana siyana kune magreta mobile crane maexcavator zvakawandisa vari internationally recognized vanozikana pasi rese mukatodzidziswa ikoko mukawana certificate mukwanisa kuwana basa kuSweden, Italy, Switzerland, UK, Egypt, South Africa nyika dzakasiyana siyana inozikanwa Anzakwip earth movers vari kuda kubva pa16 years kusvika pa55 years kungodai vanhurume kwaisu vanhukadzi iwe mukadzi wakwanerewo unokanasa kuti kudhiraiva chisikabheta kusuka mapureti vakachongwe kuAnzakwip earth movers akuni vakadzi aiwa kune ma-equal rights kuna kuti vanopa mikana kuvanhurume nevanhukadzi mese munokwanisa kudzidziswa kuti operata ma-earth moving machines iyani iyo inombowanikwa kupi iyoyo Anzakwip earth movers iyoyi vakuru vataura ndinowanika manamba 7 Belvedere Jacopi Harare Zimbabwe Anzakwip earth movers the answer is yes Anzakwip